Tinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe paAfrica and Beyond Television Network muine wenyu Ronald wekwamakusha tichikupai nhau dzezviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Mumiriri weChegutu West mudare reparamende vaDexter Nduna vonyadzisa mutungamiriri wavo vaEmerson Mnangagwa mushure mekunge vakakambaira vakaumburuka vachitsvaga rutsigiro munzvimbo iyi. VaDexter Nduna vakabuda mbiri mugore ra2018 apo pavakadyiwa election naiva mumiriri weMDC Alliance vaGift Konjana, asi Zimbabwe Electoral Commission yakabiridzira ikati ndivo vakanga vawina, uye matare edzimhosva akaramba kuti vakonjana vakadya vaDexter Nduna. Regai tione mufananidzo uripo vaNduna vachitsvaga rutsigiro.